Right, streets e social media, mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya wazukuru yandoda kuti ndinge ndiri ndinokusiyirai kuti mungozvionera mega. Mashoko akataurwa naPassion Java, uyo achituka Apostle TF Chiwenga ne Talent Chiwenga ne followers ake anditi vese vanoona ma live stream Chiwenga. Ndoda kuti muone ka video kanotera mashoko akataurwa naPassion Java. So kana uri munyowani pa Saint TV, mukana uchiripo kuti usubscribe, tena on your notification bell kuitira pega patino upload ma video, you will be notified. Zvukudi kwese kwa muri wazukuru wasekuru Saint. Musakangana kushare nekulike this video. Share and like and video racho rinotevera. From Ango Saint ne Saint TV kuti much love. Mfana ananzi Chiwenga uyegawe anakwana anotwanya akatumbulo imara patsetsetse mfana igobaz igubum vesa nomutiera futa unokwana ukaona unoona live mfeso ni wo futa unokwana uri tsika mtsikangu uri kubudu pana ndomputisa mfana mina nenge konesa musasa DJ Star ziana nini andijike sadza mpakwenyu futa kuna sadza tsak